Somana Nasara Baba Nikunise Nipinde Musizale Nipende Baba Nikunise Nipinde Musizale Nipende Sulama Somana Nasara Baba Sulama Somana Nasara Baba Nikunise Nipinde Musizale Nipende Baba Nikunise Nipinde Musizale Nipende Yondiendeza kumawele Nika yondiendeza kumawele Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Yondiendeza kumawele Nika yondiendeza kumawele Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Wandiendeza kumawele Wandiendeza kumawele Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Wandiendeza kumawele Wandiendeza kumawele Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Wandiendeza kumawele Wandiendeza kumawele Baba nikunise Nipinde musizale nipende Wandiendeza kumawele Wandiendeza kumawele Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Sulama Somana Nasara Baba Sulama Somana Nasara Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Sulama Somana Nasara Baba Sulama Somana Nasara Baba nikunise Nipinde musizale nipende Baba nikunise Nipinde musizale nipende Wandiendeza kumawele Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei kwamuri. Tinokugamuchidzai Julius Chibanda ari paSaudi Arabia apo. Tinokugamuchidzai nemufaro natenzi wedu Generali Mr. Chitiga. Tinokugamuchirai zvakare palive ino. Tinoimba kuti hama dzose kumativi mana enyika vanoteera shoko yeVhangeri yaMwari kuti vari kuteera shoko yeVhangeri yaMwari. Dai Mwari avaitira zvakanaka, dai Mwari akuvandudzai pfungwa nendangariro muupenyu chaiko mukurarama panyika dzino nekunyika dzekudenga. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei, ndichitenda kuti mese muri pautano uye mese nyama nemweya zviri pamwe chete. Hapana ari kurwara pakati penyu, hapana kana ane rutere. Naizvozvo tinongokudza Mwari kuti nyasha dzaMwari ngadzirambe dzichiwedzerwa kwamuri. Ndinokudza iye wekumusoro-soro, iye wakwegura pamazuva ake, iye Jehovha Mwari waIsraeri, ngaakuzwe kubva zvino nekusingaperi. Ndinokudzawo zvakare Ishe wamazishe, Mambo wamadzimambo. Muzita rake takaponeswa, muropa rake takaponeswa. Mukuzvarwa kwake ndo pamunotamba muchiita makisimusi, muchimukudza zuva rekuzvarwa kwake, muchirangarira kuzvarwa kwakaita nenguva yakazvarwa nayo, muchirangarira kuti iye akatambudzwa pakuzvarwa kwake, vaitoda kumuuraya pakuzvarwa kwake. Naizvozvo aiwa tinotenda tichimurangarira muzuva iroro, nyangwe zvakasina kuzvarwa pamusi wa25, asi nekuti vanhu vanofunga kuti ndo zuva racho. Naizvozvo tinobva tati kana riro zuva ramawirirana chatemwa pano panyika nekudenga chatemwa. Naizvozvo zvatendwa. Tinotenda kuti mumwe nemumwe akadya kisimusi, mumwe nemumwe akarangarira tenzi pazuva rekuzvarwa kwatenzi. Harisi zuva rekuzvarwa kwako, asi izuva rekuzvarwa kwatenzi.
saka tinoimba tichiti pane zvakaitika pazuva racho zvakanga zvine umwari mukati, nokuti izuva reumwari. Ishe wangu Kristu tenzi ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Nokudzawo mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakapiwa, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko chinoera, azati ari mudzimu inoera, azati ari wakafa asi ari mupenyu, wakabva kuvapenyu akauya panyika ino, azati ari Pio kana kuti Damureta, azati ari Ignatio kana kuti Andrea, kwete asi mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari, unonzi mweya mutsvene waMwari, ndozita rake. Ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tingaite zvose, tingatukane, tingapikisane, tingaite zvipi nezvipi zvakasiyana siyana, tingaite makunha chaiyo, asi ari nani kutuka nekumhura mweya mutsvene waMwari, munhu iyeye unofananidzwa nemunhu wazvitora upenyu hwake, unofananidzwa nemunhu waita suicide akazvisungirira mumuti, akamwa mapiritsi, akamwa roga, mushonga wemuriwo wenhata, akamwa roga akazviuraya. Munhu iyeye unofananidzwa nemunhu atuka mweya mutsvene waMwari, munhu iyeye atonge asi watotongwa kare, haana kana nguva yachadzoka achimira pamberi paMwari, asi unofananidzwa nemunhu waparara zvachose, asina kana chinhu chipi nechipi kana tsitsi dzinobva kuna Mwari angadziwane. Asi Sodoma neGomora chaiyo inokwanisa kutokanganirwa zvivi zvavo vakapinda kuparadhiso raBaba. Asi munhu unotora upenyu hwake nemunhu unotuka nekumhura mweya mutsvene waMwari, avo vanhu havatotongwa kuti vaende kuHadhesi nekusingaperi. Tinokudza vakuru vakatanga nebasa rino paJerusarema idzva, kubva kuvaprista, vafundisi, vanyori kusvika kuvadiki vanoipa hosana muimba yaMwari, tichiti amen. Tinokwaziswa vanamai vakuru vanokwaziswa nokudzwa, namai vaprista, namai vafundisi, nokutedza zvigaro zvenyu vanamai kusvika kukasikana kadiki vanoimba hosana muimba yaMwari, tichiti amen. Zvino Ishe ari kuti zvino pasara mazuva mashomanana, pamazuva mashomanana aya asara ndo mazuva tiri kufanira kuti tirurame, ndo mazuva tiri kufanira kuti tirarame zvakanaka zvinofadza Mwari, ndo mazuva asara pagore. Zvimwe nemumwe munokurudzira kuti aiwa mazuva mashomanana asara achamborarama dzimwe 10 years kana 20 years, kwete. Mazuva mashomanana asara ekuti tiende tosangana naMwari, mazuva mashomanana asara ndeyekuti iwewe ubve panyika dzino, nekuti kana wabva panyika dzino hausisina nguva yekuwanika kuti reurura pamberi paMwari, nekuramba uchizviteurira pamberi paMwari. Asi kana watofa, zuva rawafa iroro ndo zuva rawamirira kuutombe pakuguma kwenyika. Zvino pamazuva mashomanana asara, zvingo zvinotigumburusa kuti titadze kusvika kuna Mwari, zvino zvigumbuso zvinoita kuti titadze kusvika paushe hwaMwari. Uroyi, kutuka, kunyeya, kunwa doro, nedoro ramukanwa paKrisimasi, nerimwe ramuri kuplana kunwa paNew Year, idoro iro zvakubvisai muparadiso raBaba. Shidza tsvene inokwigwa naRumawo ishidza yeushe hwaMwari huri kutaurwa kuti ndo watinoshuwira panguva dzose, patinoparidza shoko, patinoparidzirwa shoko, patinotendeuka, patinojorodwa, ndo shidza yatinenge tichitarisira kuti kana shidza chinge yasvika ndo shidza yekuguma kwenyika, shidza ichatipinza muushe hwaMwari. Zvino ushe hwaMwari ndo hwatakamira kuti tipinde. Hakuna ati nani atapinda, nokuti zuva nemisi hasati zvatemwa, asi Mwari hasati azovharisa, asi zuva riri kusvika nemisi pazvichanzi zvapera, zvakwana, nyika ichapetwa sebhuku. Asi nyika iyi paichapetwa sebhuku, vakazorora vari kwavari, vakazorora mumwe nemumwe mabasa ake achakuteera. Ndo mabasa anenge akutaurwa achinzi pawanga uri panyika pamazuva mashomanana wakararama panyika, nezvipo zvawakaita zvakashumira tenzi, nezvipo zvawakaita iwo zvatingaisima mabasa akanaka, anonzi mabasa emunhu waMwari, anonzi mabasa emunhu ane kodzero yekudya ushe hwaMwari nepfuma yaMwari. Zvino kana pana mazuva mashomanana asara, uchitadza kushumira Mwari, uchitadza kukudza Mwari, uchitadza kunamata Mwari pamazuva mashomanana awararama panyika dzino, ko tikazokupa upenyu husingaperi, ungagoita seiko nhai yangu? Musateedze nyika. Siyai nyika nezvinhu zvayo zviri munyika, hazvina kana upenyu kwamuri. Siyai nyika nezvinhu zvayo,
paya panozisiya nyika nezvinhu zvayo kureva kuti mabasa enyika, mabasa ezvakaipa, mabasa erima nezvose zvinongopesana nemweya waMwari nezvinopesana neumwari, zvose izvozvo zvimabasa zvenyika, chisiya nyika nemabasa ayo ikoko zviende zvozvinoparadzwa zvose. Nyika akagadzirirwa moto wakasikwa kare, moto uri kupfuta. Nyika angomirira chete kuti atorwe, panonzi zvapera angomirira kuti atorwe aiswe mumoto. Mwari akatanga kusika moto asati asika nyika. Vatumwa vakabvunza kuti ko moto wamunosika ndeweiko uyu? Zvikati ndewenyika, ndichaisa nyika mumoto. Vatumwa vakati zvino nyika asati aiona, asi toziva kuti Mwari kutaura kwenyu hakudzokere kumashure uye shoko renyu harwiri pasi. Nguva yakati yafamba, nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akasika nyika, akaisa munhu panyika. Vatumwa vekudenga vakashamiswa, vakakudza Mwari kuti ndozviye zvaakareva zvazadziswa. Mwari wakarurama nokusika pere. Mwari akakudzwa kudenga. Zvikati ndo nyika nhaika iyo yaaitaura kuti achaisa mumoto. Zvino tava na moto uyu, taona nyika iyo. Saka Mwari ngaakudzwe nokusika pere. Zvino imi pano panyika moto hausati maona, asi vatumwa kudenga vakaona moto. Kuti zviro kwazvo nyika iri kuenda kunota, nemweya unotadza uri kuenda kunota, nemabasa akaipa nenyika nezvose zvayo zviri kuenda kunota. Saka vatumwa vanozviziva izvo. Mwari akati hapana vatumwa vachaenda panyika onoudza vanhu pamusoro pezvemoto nekuguma kwenyika, asi ndine mumwe wandakatuma panyika, ndiye achaenda onovaudza, onovaparidzira zvekuguma kwenyika, onoparidzira evhangeri yaKristu kuvarombo, kuti ani nani anotenda muna Kristu ndiye achararama asingapinde moto. Saka uchiona vekudenga hapana anoda kugara pano panyika, vekudenga vatumwa hapana anoda kuuya pano panyika. Satani kuya kwakatoita akatodzingwa kudenga kuya pano panyika, nengirozi zhinji dzakadzingwa kudenga dzakada kudzingwa dzikauya pano panyika. Ivavo vanoziva kuti kudenga kwakanaka. Zvino vanouya Satani ouya oda kuti wewe uende kunotsva kumoto wakaona. Satani akaona moto, moto uyu wasikirwa inini, wasikirwa nyika. Naizvozvo ina asisina nguva zhinji, naizvozvo nda kuti vana vake Mwari vaagadzira vanhu panyika zva kuti tichetese achida asingadi. Zvino iwe ipapo upaone, unonge uchingoona pressure, unonge uchingoona doro, unonge uchingoona zvinodhaka, kubatwa, ndozvaunenge uchingoona chete. Asi dakumbofarawo, kufara kwacho nekupiko, kufara kwekudhakwa here ndokufara here. Ndipano pakanyorwa kuti kudhakwa ndokufara, ndipano pakanyorwa kuti kutadzira Mwari ndokuti kufara. Ukaona uchiita izvozvo uri kuparidza shoko evhangeri yewakafa, uri kuparidza shoko evhangeri yevari kuenda kumoto. Vane vaparidzi vavo vanoparidza evhangeri yavo, vane maevhangeristi avo vanoparidza evhangeri yekunotsva. Asi evhangeri inenge ichitambe yakanaka, muchipiwa zvakanaka, muchiudzwa zvakanaka, muchinzi itai zvamunoda, vakadzi itai zvamunoda, rukwai musoro, minurai, fambai vakashama, dananai narume vanhu. Varume vachinzi itai zvamunoda, itai masmall house, bhaibheri vakanga varipo, vakanga vaine vakadzi vakawanda, itai nemiwo vakadzi vakawanda. Evhangeri iyoyo yotange evhangeri yakanaka, yotange evhangeri yeushe. Asi evhangeri iri kuparidzwa neavo vari kuendesai kuri kudziva nomoto, kune moto wakasikwa, nyika isati yaberekwa. Ziva izvinhu izvi, morangarira pazvinhu izvi kuti kwete. Saka Satani chaanoda kwandiri chiiko? Shoko rotaura kuti aiwa tarirai kune vatumwa vachauya kwamuri vakashonga sevatumwa vechaedza, asi vasizadzisa chichini chaedza riri mabedzi. Satani kana akuya kwauri anouya sengirozi yechiedza muupenyu hwako, okuti aiwa hama, da kuti ndikubatsire, da kuti tiite zvakati zvakanaka, asi hapana chakanaka chakawanikwa maari. Asi uone kuti hauone zvomweya, unochiona zvekunze, obva wada kubwinya, obva kuti aiwa kaizvi kana zvichibwinya zvakanaka, kana zvakabwinya kudaiwo zvakanaka. Imi vaKristu vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, ndimi chiedza chenyika, unofananidzwa nemunyu,
munyu kana wapera kurumenya kwayo usikazavavira uchazi munyu yangova pauda yekuti nyange ukasungwa paairport unoza akaine kokaini amene madrugs manyowana akutengesa ubva wasungirwa izvo. Munyu kana wakusarunga kana kubikisa ubikiswe taunenge wakuvhiringa zvatiri kubika. Imi vaKristu munofananidzwa nemwenje unoiswa pakakwirira muimba ine rima kuti chiedza chacho chivhenekere imba yose. Zvichigorevei kuti zvichigoreva kuti ava vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, vanhu vakadya Krismusi vachiti vari kunamata Mwari, vari kurangarira zuva rekuzvarwa kwaMwari, vorambirira vari mune zvinhu zvokuita naMwari, kwete kuti hanzi izuva rekuti tinoita zvatinoda, tinorasika todzoka, kwete. Izuva rekuita zvoumwari nekurangarira zvoumwari. Saka vakawanda vachiita mabasa ezvakanaka pazuva iroro, vachienda vonopa varombo vanoshayiwa, vanotambura, vanondovapa nekuvagovera, vanonovakoza vainazvo zvishoma izvozvo, vonodya vari pamwe chete vachirangarira nherera nechirikadzi pazuva iri. Vane mhuri dzakasiyana-siyana kuti dzinogara mativi mano, vanobva vaungana voti taungana semhuri, gore rapfuura tisina kumboonana, tati tiuraye mombe, tati tiuraye mbudzi, tati tiuraye huku, tigare tiri pamwe chete timborangarira kuti upenyu uyu Mwari hwaatipa. Ngatisanganidza zvakare nyama nemweya zviri pamwe chete. Mwari wedu wakazvarwa zuva iri, ngaakudzwe nekuzvarwa kwake, ngaakudzwe nebasa raakatisiyira. Do Christmas. Ndokuti faka radio maspika kudai so macheso vanozora madhaga mwiri wese, vanodhakwa kuraradza kukambaira kurutsa kudii kuhura nezuva reKrismasi. Vamwe vakabatwa navakadzi vanhu pazuva reKrismasi kusatya umwari, kusatya utsvene hwezuva iro, kati harina basa, izuva redu toita zvatinoda. Vamwe vakatumwa doro, handi makatenga madoro, mukatenga makreti akasiyana-siyana, edoro rakasiyana-siyana, mukarumwa doro. Asi shoko richikudzai pachena kuti ani nani anodhakwa nedoro, ani nani anotomwa doro haangapinde mushe wangu. Mwari unopika nezita rake. Dai vatsira nenyama kaizitika kudii. Kana muri vanhu venyama, nyama nenyika zviri kuenda kumoto, nekuti moto wakasikirwa zvose zviri panyika, nyama iyo yakasikirwa moto. Saka hapana munhu anowanda nechigunwe sokuti ndiri munhu wenyama uchowanda nechigunwe. Wafananidzwa namadzibaba ako Adhamu akawanda mumunda wenzungu, achinzi naMwari uri kupi, achiti Mwari handipo, akawanda pamberi paMwari. Mwari achingati Adhamu uri kupi, akaona haasi kupindura. Mwari akaziva kuti wadya muchero mukomana. Musawande nezvigunwe izvi. Takazongogocha nguruve. Iko kugocha, ukaona uchitadza kugocha pakati pesa, ozomirira kugocha pazuva rekuti hanzi ndo Christmas, ndo zuva ranoda kugocha iro, pane kuti goche zvinodyiwa zvenyama nechikeni, rinobva wati nguruve futi pakugocha kwako, wopedza unobva wati doro futi pakugocha kwako. Aiwa hama, itai zvinhu zvine chiedza, itai zvinhu zvinorangarira umwari, zvine kutya Mwari mazviri, musazvikudze pazvinhu. Bhavhadheri ramurikutamba harizati ririrei, uye bhavhadheri racho mubhaibheri rakanzi musaritambe zvachose, asi ndinonge ndiritamba kuti hati vauritamba chete. Hapana pakanyorwa mubhuku sarai muchindirangarira, sarai muchitamba zuva rangu randakazvarwa. Asi Ishe anotaura kuti sarai muchirangarira zuva rekufa kwangu. Zuva rekufa kwangu ndo zuva rekumuswa kwamarudzi, ndo zuva resungano itsva yakaitwa kudenga, ndo zuva rakagadzwa Kristu akapiwa zita risati rapiwa mamwe vanhu. Kufa kwatenzi ndo kukuru pane kuzvarwa kwake.
Saka uchiona mubhuku kuzvarwa kwake, pane zvakaitika pakuzvarwa kwake, ichokwadi, nhorondo dzekuzvarwa kwake, asi zvakati paupenyu haposi kuzati kuri kuzvarwa kwake, asi zvakati paupenyu kufa kwake. Kana kuri kurangarira kuzvarwa kwaTenzi, Tenzi irangarira mhandara, kuti mhandara yakazadzwa mimba, iri mhandara. Chikavashamisa, chikava chishamiso kuti mhandara yatakura mimba, isati yasangana nemunhu aine mimba ikazvara Mwari. Izvi ndizvo zvatofanira tichirangarira. Zvekuzodya, takugocha, takunwa, zvazvinhu zvazvenyizvo, zvazvongofarawo zvenyizvo. Asi nhau dzekudenga hadzisati dziri dzemavharo, hadzisati dziri nhau dzekuvhara-vhura maredhiyo, kutamba machezo, hazvisati zvazvichazi zvekudenga. Mukatongoona chete kuti makuita zvaMwari, makubadza redhiyo, moziva kuti zveumwari zvapfuura. Makuita zvenyama, makumbofadza nyama, makuita zvekufara kwenyinyi. Nzako pachechi pando redhiyo, panoda redhiyo yeiko pachechi? Kudzimba dzenyu dzapera here maredhiyo? Kana makuda kutamba ine munotamba ikoko maredhiyo yenyu. Asi kana tamba imba yaMwari, paimba yaMwari hababatidzwe redhiyo. Redhiyo kana yabatidzwa, iredhiyo yakoreka maspika kuti muparidzi ashaure nevaimbe kuti vaimbe. Kwete kuisa nziyo dzenyika, moisa macheso muchechi. Zvakasiyana nekutamba zvikuru muchechi. Tonotora zvipadaguko zvogoridza ngoma zvichitamba zvigure muchechi, padagu zvichitamba. Hazvina kana umwari zvose izvi. Imi vatendi, ivai chiedza, nokuti muchinda wechiedza wakauya nechiedza chake, kuti ani nani achatenda kwaari chiedza ichocho chatapukira kwaari, chisikwa chipenyu chitsva chabarwa kwacho. Saka Ishe akati ndakuenda kuna Baba kugadzira nzvimbo dzokugara. Kumusha kwako kwangu kune nzvimbo zhinji dzokugara. Handingakutadzirei kukuvakirai misha yenyu. Zvino misha iyi yakavakwa, yangomirira nguva iyi. Vamwe vachiti zvekudenga zvinosvika riniko? Hanzi ikoko ndokuburutsa Kristu. Vanoti saka zvekudenga zvacho ndezvariniko? Saka Mwari vacho achava riniko? Ko nyika yedu ichaguma riniko? Hanzi ikoko ndokuburutsa Kristu, ndokumhura Mwari. Zviri pachena. Kana musina kusiya mabasa enyama, hapana zvekudenga zvomweya zvamunowana. Tenzi wakabva kudenga akawira zvivi zvavanhu pano panyika, kuti marudzi asunungurwe pazvivi. Zvivi izvozvo ndo zvaanoya Satani achizvita ndezvakanaka, kuti iwewe uve nepfambi yaunoti mukadzi wako, obva waipa zita rechirungu kuti small house, zvoita ndezvinhu zvakanaka zvauri kuita. Apo pamberi paMwari upombwe hwepachena. Chivi chatoenda pamusoro pechimwe chivi. Moti munhu anopinda nemwoyo. Tiri kutaura nyaya yezvivi. Mwoyo ndenyu yekuzwisisa. Asi Ishe akauya akati aiwa ndichavaparidzira shoko evhangeri yokuti vasaone nemeso, vasanzwe nemwoyo futi. Nokuti mwoyo munyengeri. Zvinoda mwana mucheche. Imi amai mukasatoona kuti mwana uyu zvaari kuita zvinomukwadza, iye mwoyo make nacho ndo zvandiri kudai zvakanaka. Saka toti mwoyo wakanaka here pazvino. Amai vakati aiwa inini ndoda kuminura panapa, mwoyo wangu unoda kuti ndiminure. Saka zvakanaka here izvo nokuti zvabva pamwoyo yenyu, asi zvakaipa. Mwoyo hauwirirane nezvinoda Mwari. Ngatipinde mubhuku, ukazoti mashoko ari kubva kupi, ari kutaura zvake ega, kwete. Johani chapter 12, 20 verse mukati. Jesu unoudza zvorufu rwake nokukudzwa kwake,
Kukuzwa kuri kutaurwa kukuzwa kwekufa kwaishe achienda kudenga kuna Baba. Ishe achiudza marudzi, achiudza vanhu panguva iyoyo kuti nhau iyi yakamira yakadai. Inini yakwana nguva yekuti ndikuzwe, yakwana nguva yekuti ndife, yakwana nguva yekuti kana tichinge ndafa ndaenda kudenga, ndakwidzwa kudenga, pane zviri kunoitika kudenga. Tasvika ikoko ndichakudzwa, zita raMwari richakudzwa nekufa kwangu, zita raMwari richakudzwa nekumuka kwangu, zita raMwari richakudzwa kana ndapfekedzwa korona musoro. Mwari ipapo ndo paakamupa zita rekuti Kristu. 20 namba iyoyo. Zvino kwaiva nevamwe vaGiriki pakati pavakanga vakwira kumutambo kunonamata, vakanga vakwira kumitambo kunoita sei kunonamata. Zvino mitambo yeKrismasi semutambo iyi nemitambo yeNew Year, mitambo iyi haizadini mutambo yekuti munonorasa hunhu, munorasa umwari, munowedzera zviri pamusoro pezvimwe zviri. Vakaenda kumitambo kunonamatako. Ndo zvatinotarisira kuva Kristu vanonzi vanonamata Mwari, kuti vakaenda kumitambo yeKrisimasi vari kunonamata Mwari, vakaenda kumitambo yeNew Year vari kunonamata Mwari. Zvino chizva zvibvunza kuti mutambo wakagadzira kuti uchaenda paNew Year mutambo wokunonamata Mwari here kana kuti mutambo unofadza nyama dzako here? Munenge makazara paWingiti, makazara paJapreza izvezvi. Vatendi vavo vakaplana kutonyora pasi kuti makatenga matiketsi here. Vatendi vavo varina kuenda kushow, kutoti show izita rekuti zvireruke, asi zita racho chaiye kunonzi kubhawa. Makaronga kuti muende kubhawa, kumutambo unofanira kuti uchinamatwa Mwari. Zvino zvakanaka sei kuti vanhu vaungane vari kana patemberi chaipo kana mugomo chaipo pazuva iroro vachinamata Mwari, achikudza Mwari, pano kuti muende kubhawa kuridza Wingiti naJapreza. Mutambo yamakagadzirira, mutambo yamakateya izvezvi, zvibvunze pauri ipapo kuti mutambo uyu une zvoumwari here mazviri kana kuti hauna. Unozwa mumwe achiti gore rese tainamata Mwari yangu timbozororawo timboparawo. Aiwa, usausi kuzorora iwewe, unozororeiko? Mwari kana Mwari kana kuda kuzorora iwe, saka Mwari ombozorora kaiyopo pamweyo kufema. Mwari ombodzima kuti ayo timomuzorodza iwe, obva ambotora mweya iwoyo wekufema kuti momuzorodzai mweya iwoyo, nokuti muda kuzorora kunamata, muda kuzorora pakutenda kwenyu, muda kuzorora paumwari, muda kuzorora pakururama, chizororai zvachose pamweya. Mwari obva ambodzima iwe. Papa mumushando namwakuti mfundisi makutituka zvamakutaura hazvisisina umwari, makutityisa. Ndinokuuzai zviri pachena hama, kudenga kunonamatwa makuseni, masikati, usiku, nguva dzose tenge chinamata Mwari. Kana Mwari akumuruka akuya mutemberi, vanhu vanoenda vachimhanya vanonamata Mwari. Kunenge kusina zuva, kunenge kune chiedza chaMwari, ndochiri zuva redu tenge tichinamata tichikudza Mwari, tichipa mahozana, tichiita zvinhu zvoumwari panguva dzose. Zvino ivini hamutozvigona kuzviita, gore racho rapfuura, kana kuverenga kuti munhu akakwira gomo kangani, zvinotoverengeka, vamwe havatorina kukwira. Kana kuverenga kuti wakatsanya kangani, gore rino ribva pakutanga kwaro kusvika panguva ino, wakatsanya kangani, vamwe havanotorina kana kutsanya kana karimwe chete. Vamwe voti wakambozvitsaurira here rimwe zuva, ukazvitsaurira kwadai Mwari, ndakuzvitsaurira kuti ndikunamatei ndikukudzei, kwete kuti ndichikumbira zvinhu kana kuti ndichibohwa pamberi penyu, asi ndangozvitsaurira chete kuti ndikonamata Mwari, kuti ndimbosvika pedyo nemweya, mweya ataure mandiri, mweya agare mandiri, kuti rima ritaramuke, rima ritize, tikudze Mwari. Mwakada kuzviverenga izvozvi kubva pakutanga kwaro kusvika panguva ino, wakapedzera kutsanya pama10 days.
kana yanauye kunamata Mwari haizi nauye inonzi on and off napabasa this babasa. Kunamata Mwari is a way of life. Ndo upenyu hwedu huri maari iye ari matiri. Iye zvaanogara matiri nesu tikogara maari. Kana iye achigara matiri tinofanira kutovengana nezvakaipa zvose nerima rose nokuti chiedza chiri matiri. Chiedza chaMwari chiri matiri. Mweya womwanakomana uri matiri. Mweya mutsvene waMwari ari matiri. Temberi yaBaba iri matiri. Ndo yakuda kuenda kudururudza nayo temberi yaBaba kuBhawa. Obva mainumisa doro, obva maigochera nguruve, obva maita upombwe nayo temberi yaIshe. Fungai pazvinhu zvimufungisise. Mazuva mashomanana asara muupenyu hwenyu, mashomanana muchimaverenga izvezvi vamwe havapfuuri 2030 izvezvi 2031 avo ve2030 ndevamwe wavo vanotaura vachiti 2030 chaiti chipo, vachitadza kuti kutya Mwari zvakare vasingazivi kusvika 2030 ndokunge Mwari atendera. Usafa wakataura nemunomo wako kuti mangwana ndichati, mangwana ndogoti. Iti kana Mwari wangu atendera zvimwe zvikaitwa. Ndokutaura kwemunhu ane uchenjeri. Nokuti hapana anoziva misi kana nguva yemazuva ake. Asi zvatinoziva kuti vakarurama mazuva avo vanorarama upenyu hwakazara. Ukaona usvika 70-75 zvichikwira, ziva kuti mazuva ako azara. Any time is tea time. Unoenda sanoronga dzinza rako, sanoronga zvinhu zvako, sanoronga wiri yako, sanoverenga nhaka yako, ugoere nhaka yako uchiri kupenyu kwete kuti wafa vanhu vagosara chibatanirana matemo. Zvino iwe kururama kwacho hauna kururama. Temberi yaMwari wakaimisa doro iwewe. Temberi yaMwari ukaita upombwe nayo iwewe. Temberi yaMwari ukainyora matatu iwewe. Temberi yaMwari ikashayikwa zvakanaka pakati payo. Nda pakati pemwoyo wako pane zvakaipa chete zvakawanikwa zviripo. Kutuka, kushora, upombwe chaihwo neuoni chaihwo kutonyora vanhu zvichashoko muhomwe. Izvo zvezvia zvinenge zvichisvibisa temberi. Saka kururama kwaMwari kwashayikwa pauri. Saka mazuva ako iwewe unokwanisa kuchaya kana mangwana chaiye. Nda mweya unotadza ndounofa. Hakuna munhu akanaka anonzi baba wakanaka asi vofa vasati vaita basa ravatumirwa naMwari. Vasati kana vana vachitori vacheche vasati vachengeta vana vavo chaivo chaivo vakapiwa naMwari. Vana vachiri vacheche, vamwe vari magrade 1 grade 2 kutonzi baba vafa. Hakuna zvakadaro. Hakuna Mwari ane utsinya wakadaro. Kuti Mwari anoisa vashumiri vake panyika dzino, vaparidze shoko evhangeri panyika dzino kuti marudzi atendeuke, obva vamudzura panyika nguva isati yakwana. Vapostori vanofanira kuchena musoro, vanofanira kuchena musoro wozorora zvavo. Kune kuti mwana ane 20, mwana ane 30, mwana mudiki akadaro akutonzi atorwa, haana kutorwa. Zvimwe pane zvaonekwa zvisati arurama ari munhu. Satani anorova vanhu neutere. Asi Satani hatenderwi naMwari kutora upenyu hwevatendi vaMwari, vana vaMwari kuti hazviite. Satani akauya kuna Mwari akati, tarirai Jobho uyu ndinomuuraya uyu, asi kuti makamuchengetedza imi handikwanise kumupedzera uyu. Mwari akati aiwa ita zvese zvaunoda pamusoro paJobho, asi mweya wake ndewangu. Zvino vaya vakatenda kuti Jesu ndiye Mwari vakajorodwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, mweya iyoyo mweya yaMwari Satani haana simba pamusoro payo. Saka Satani hakwanisi kukuuraya iwewe, akatokutambudza. Asi mweya uyu ndowaMwari. Nyengeterai namatai Mwari, tsanyai zvitsaurirei, kutenda nakuwedzerwe kuzadzwe mamunhu.
uongo, zvakaipa zviripo, zvigumbuso zviripo. Asi zvinhu izvozvo hatifaniri kuzvitenda kana kuzvigamuchira pamusoro peupenyu hwedu, nokuti mweya yedu iyi yaMwari, mwiri wedu uyu itemberi yaMwari, zvinochengetedzwa nedenga. Kana zvichengetedzwa nedenga, wakaipa hana simba pamusoro pazvo. Satani angave nemano vangaenda kuita mishonga vachikanda hakata dzavo nefodya pasi, vachitora mazita vachikisa mabhodhoro vachidii. Izvozvo zvose hazvina simba pamusoro pavatendi vanonamata Mwari, vanotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Ishe anotaura, dai maiva nekutenda semhodzi yemumastada, kuti ndiwo mhodzi mudiki pane mhodzi dzose, asi kana yakura ndiwo muti mukuru pane miti yose, yokuti kana yakura mapazi acho anotakura nyika dzose dzedenga. Dai maiva nekutenda, maiudza gomo kuti gomo iwe ibva apa indanomira uku, maiudza kuti iwe muti ibva apa indanomira mugunga uku, waikuteererai. Mwari aisa kutaurira izvozvo kuti angowana kukabva mabhureki mubhuku, tanga shakashaya nyaya sakangotaura nyambo kuti hadai taiva nekutenda, dai taiva nekutenda kwemhodzi yemasitari. Mwari aisataura nyambo, Ishe akazotaura nhamo panyika dzino. Ishe akazotaura zvinoitika nezvinofanira kuti zviitike nezvichazoitika. Akauya kuzosimbisa kutenda kwavanhu, kusimbisa kutenda kwamarudzi. Akauya kuti vanhu kana vava nekutenda, vava nenzwisiso yakanaka, vakaziva zvinoda Mwari, vanobva pakutadzira Mwari, zvivi zvodzimwa. Kana zvivi zvadzimwa, vanhu vava nezivo. Kana vava nekutenda, voratidza zvibereko zvokutenda nesimba, kuti nyangwe vanhu kafa chaivo munovamutsa ivo, vanhu vakaremara chaivo munovaswatanudza maoko akakoromara. Ana great men vaye vanoswatanudzwa, vanonyengetererwa vakapora. Zvikava zvishamiso kumarudzi asingatende kuti vatembe. Asi Ishe akataura akati, rudzi uru harutende, irudzi rwekusatenda. Hapana chimwe chiratidzo chamuchaona kunze kwechiratidzo chamuprofita Jona, kuti Jona akamedzwa nehowe mazuva matatu akasvikwa nehowe zuva rechitatu. Ndozvimwe chete nemwanakomana wemunhu. Ishe vakarehwa pamuchinjikwa, akafa mazuva matatu akamuka nezuva rechitatu achienda kudenga. Hapana chimwe chiratidzo chinofanira kuitwa kuti utende zvinodarika ichocho. Ukaona chimira zvimwe zviratidzo kuti kutenda kwako kusimbiswe, woziva kuti kutenda kwako hakuna kusimba. Divai vanhu vane kutenda. Nawe kutenda inofambidzana nezvoumwari, inofambidzana zvakare nekururama pazvinhu zvaMwari. Torurama pazvinhu zvaMwari, nyangwe uri kwauri ikoko, usafungidzira kuti uri wega. Hauzi uri wega. Pai panenge uchiba pai, unenge une mutumwa ari ipapo, unenge une vatumwa ane zana vanokuchengetedza vayakamira newe ipapo, unenge une mweya waMwari uri ipapo uchiba hako kana kuti uchipomba zvako. Denga rakamomotera rakabata muromo somo, yawe. Achazviita here? Mamwe oti handifunga achazviita. Vatumwa voti akazviita here wekuti haya wakamomoterwa navatumwa ane zana, mweya mutsvene aripo ipapo. Iwo vati ndandiite. Denga rivati wakundwa nemiedzi. Zvino muchinda wemiedzi ndi Satani. Ndo vakuru vemiedzi vanouya nemiedzo zhinji, kuti ine zvokuba ndidi, ndichala zvokuba ndakatendeuka. Anouya nemiedzo kuti anokuisa iwewe pamhandi yacho, ndiwo bati wohomwe. Saka Judas Iscariot obvanzi iwewe ndowambati yacho homwe, iwewe ndiwe corrupt yacho, iwewe ndiwe mbavha chaichai magororo, ndovhaswa pamari yacho ipapo miedzo. Satani anzati iwa chete. Ndo zvanhu zvakaita naJudas Iscariot. Judas aitozika, wakazvarwa wakadaro, wakazvarwa ari mwana werima. Zvakazvarwa ari mwana werima,
Zvimwe anoedza kuti handisikuda kuba asi nguva kana yakwana zviri maari zvinomutuma kuti aite. Vaya vanohura, vamwe vangohura, vamwe zviri mavari chaizvo zvinotoita kuti vahurida. Vamwe vanoba vanototemerwa nyora, pane zvinhu zvakavagara chaizvo zvinoita kuti vaite izvo. Zvino zviri izvozvo zvinopedzwa nei? Zvinopedzwa kana vanhu vachingova jorodwa. Asi pane vamwe kuti ari mukutadza kudaro paine zvakamugara kudaro, nokuti wakasika vari vana verima, vanozongodzokera kurima, vanozama nepavanozama so, asi bezisiro vanodzokera chete kwazvakabva. Saka mutoona kuti baba vakamboshingaira chaizvo vainamata Mwari, asi mazuva ano kasi kudhakwa kwavari kuita ikoko. Vakabva kunyika vaita zvekunyika, vakauya vakatendeuka, Mwari akavaitira nyasha, asi zviri mavari zvakaramba, vakati aiwa kwete ngatidzokere. Zvava kutendeuka kwavo, kwamuzati kuri kutendeuka kwazvokwadi, uye kuti zita remunhu ragara riri zita rakanyorwa kune ava vachaparara vana verima. Pane vakatosanangurwa naMwari, kune vasanangurwa vanosanangurwa naMwari. Pane vanozvarwa vachinzi naMwari ava vachadya nhaka yangu. Pane vanozvarwa vachinzi naMwari ava tichazovaona. Pane vanozvarwa vachiti vasina kusanangurwa naMwari, asi vanongozvarwawo sevamwe, asi Mwari anozoti ndoda kuti avandishandire. Kwete vamwe kuti vanozoti vatendeuka vega vanzwa shoko, obva vati Mwari dai ndatendeuka. Pane zvinopisa pamwoyo wavo, Mwari obva azadza chiedza pamwoyo yavo. Chiedza ichocho chobva chashandura upenyu hwavo, havachaba. Asi pane vaya vekuti ndomhodzi yedu inokandwa murodhi, yokandwa paruware, yokanzwa shoko, panzwa shoko, panzi shoko rakachinakidza, shoko riri kutapira, ngatitendeuke chaizvo. Vanongofamba nhasi namangwana, sombe rekutanga vadzoka pachechi, sombe rechipiri vadzoka, mwedzi uchingochaya chete, vachingotambira kunzi mari yapinda chete, havachawanika zvakare chechi. Mazita aya akadaro akanyorwa kubhuku yevachatsva kare kare. Ukaona uchiti kana watambira mari, obva wati mari yapindirei, hande tinodya mari, obva waenda kubhawa, uri mwana wenyu. Ukaona uchidedera so pakakura vakadzi, obva wadedera kuti iyi vakadzi ipi, uri mwana werima. Kana uchitadza kukunda miedzo yakadaro, Mwari obva asachiedza mauri kuti uchikunde miedzo iyi, obva waitadza kukunda miedzo, obva wakurirwa nemiedzo yakadaro, uri mwana werima. Saka Pauro achiti kana paine unotadza pakati penyu, kana paine vaviri vasingawirirane pakati penyu, garai pasi nemumwe wechitatu, muedze kuyanana nehama. Asi kana zvaramba motora mumwe zvakare pamusoro, moedza kuyanana nehama. Asi kechitatu, kana hama idzi zikaramba kuyanana, ngadzichinyorwa pasi kunzi vava vaedheni nokusingaperi. Vana verima, hakuna hasha dzisingadzorwe, hakuna chitadzo chisingakanganwirwi, asi kuzvikudza kana komomotera munhu anoita inonzi ego, munhu anozvitutumadza, pride, zvisina basa. Iyoyoyo ndomavara evana verima, anova muedheni nokusingaperi. Ndipinde munhu. Zvino kwaiva nevamwe vaGiriki pakati pavakanga vakwira kumutambo kundonamatako, ivo vakauya kuna Filipo weBhetsaida reGeraria, vakakumbira kwaari vachiti, Ishe, tinoda kuona Jesu. Filipo akaenda akandoudza Andreasi, Andreasi akaenda naFilipo akandoudza Ishe. Jesu akapindura, nguva yasvika yokuti mwanakomana womunhu akudzwe. Zvirokwazvo ndinoti kwamunhu, kana tsanga yezviyo ikasawira muvhu ikafa, ichagara iri yoga, asi kana ikafa inobereka zvibereko zvizhinji. Tsanga yezviyo
tikaichengeta iri tsanga kudaro haizvari chinhu. Inozombomirira chete kuzombopurwa, kana yapurwa yobva yakuyiwa vanobikawo chingwa. Asi tsanga iyi ikamirirwa kuti ife yobva yapurwa yoomeswa yochengetwa matura, kana yakwana nguva yechirimo yoiswa pasi povhu yodiridzwa nemvura dzinonaya kudenga inomera obva wava munda wezviyo. Zviri kunzi kudii? Zviri kunzi Ishe akasafa hapana vamwe vakararamezve. Saka Ishe unofanira kuti afe kuti pa vanhu vararame, nokuti kufa kwaIshe ndokwakawira panyika kuti afire marudzi, kuti vese ari iye Ishe muchararama marudzi mazhinji. Saka Ishe ari kuvaudza unoda upenyu hwake ucharashikirwa nawo, nounohuvenga upenyu hwake panyika ino uchahuchengeta nokusingaperi kudenga. Kana munhu achindishumira nganditeverei, napandinenge ndiri nomuranda wangu uchavapo. Mashoko aya ndaazvokwadi, haasi mashoko ekunyema. Ukashumira tenzi, washumira tenzi, pese pana tenzi iwewe uripo, nepauri tenzi aripo. Saka mukachengeta kururama, makatakura kutenda, muchishumira tenzi wenu, pese pamunoisa tsoka dzenyu tenzi anenge ainemi. Saka musafungidzire kuti muri moga. Hamusi muri moga, hamumbofa makafamba moga, munofamba natenzi. Makatakura kutenda, makatakura kururama pazvinhu zvaMwari. Tenzi achava nemi, imi muchava natenzi. Pana tenzi ndo pachanga painemi. Ndatemberi iyi ndo munogara tenzi kutemberi. Zvino wakaipa anouya kuti akovhare meso pazvinhu kuti mutadzire temberi, kuti tenzi abve patemberi yake, nokuti tenzi agare patemberi yakasviba. Obva kuti nyorai matemberi muise matatu, pendai temberi ishanduke ganda ribve kumutema rive murungu, obva mableacha. Ndobva yakuti dai maita upombwe, hamuzoona kuti zvakanaka here, zvinofadza mwiri. Obva matadzira temberi yaMwari moisvibisa neupombwe. Obva manzi iwewe waiswa pasirivhera nendarama, dai wambobira murungu, hauone kuti Krismasi here, vana vanoda maschool fees, kumusha kunoda mari nokutumirwako kuti vanhu vadye Krismasi zvakanaka. Obva wanzi iba, obva waba, obva watadzira temberi yaIshe. Kururama kushayikwa mauri, chiedza chatenzi chobuda mauri, nokuti rima nechaedza hazvive zvakadyidzana. Asi chiedza pachinosvika rima rinotiza. Chiedza chagara, rima robva raedza zvose zvarinogona kuti chiedza chibve. Obva waya nezvivi rokuti ita zvivi, obva waya nesirivheri rokuti iba, obva wapigira mukadzi, obva ati ita upombwe naye usvibise temberi. Obva kuti wadi wanyorwa matatu uchitadzira temberi, uchisvibisa temberi. Paya panonzi Satani akangwara. Izvi zvino zvakangwarira izvi, zvokuti vanhu vasapinde kudenga, vanhu vasayanane naShe wedu, kuti temberi yaMwari iregedze kugadzirwa nokuvandudzwa zvakanaka. Ipapo chete ndo pakangwarira. Kana munhu achindishumira nganditevere, nepandinenge ndiri ndichataura, muranda wangu uchavapowo. Saka ukaona munhu wakupererwa zvokufungidzira kuti nyika yaguma, wakuda kutenga rhubu zvisungirire iwewe, wada unotora mushonga wamakonzo kuti umwe iwewe. Kushayiwa zivo iwe, kushayiwa zivo yokuti pauri kufunga kwako wakamira nevatumwa nezana kwapamumotera, wakamira mweya mutsvene waMwari akamira newe, Ishe tenzi akamira newe. Vada kumirira kuona kuti uchaita sei panhau yausangana nayo. Iwo vatoti arya nene ndotora roga nimwe ndife zvangu zvipedze. Dai waiva nemesomwe
waiona kuti tenzi ari papa, mweya waMwari ari papa, vatumwa nezana vakanyomotera vese vakawanda wanda ari pano. Saka zvandakuita zvazviite, dai ndapfugama ndanamata Mwari. Zvimwe Mwari ane akamira uchapfugama here. Dzimwe nhamo dzinouya nokuti wakaipa anoenda kukuedza, asi mukuedzwa munofanira kunge mune kusunga pakutenda mune zveumwari. Kana muedzo chinge yauya yakumomotera, Mwari chaanenge amirira kuti aone kuti uchapfugama omunamata here kana kuti uchaita dzimwe pfungwa. Mwari afanira kukufungira, nokuti akakufungira anenge achikupinza machena. Mwari haapinze munhu machena. Ndo nhau iripo. Munhu akapiwa freedom of choice yake. Munhu akapiwa zvake, kubva nani achazviteurira pamberi pangu ndiye achararama. Mwari zvaakatoudza Kristu panyika dzino, akaudza shoko evhangeri panyika ino yatiri kushumirai tikuparidzirai. Mukasatoitenda, mukasatoigamuchira iyoyi, muri kunotsva. Saka nhamo nematambudziko nazvike zvokuvingai hama. Pfugamai nemadhondoro enyu aya, munamate Mwari. Tsanyai, zvitsaurirei nemwoyo unoda, muine kutenda kuti handisi ndega. Ndakuapuraya kuuya panyika dzino, kuuya kwandakaita ndiMwari wakatendera. Zvandava pano ndine kutenda kuti Jesu ndiye Ishe uye Jesu aneni. Pandinopfugama apa namatu wangu unofanira kuti muzvikwe, nokuti haazari ari Mwari asinganzi nomunyengetero, nokuti hachizi chidombo, hachizi chinhu chinongozi chinongobatwa apo choiswa apo choturikwa chonzi ndiye Mwari uyu. Asi Mwari wedu anonzwa munamato, anonzwa kumbira nekuchema. Chinonamata paunopfugama watenda, wazvininipisa, wazvidukupisa zvizhinji kuti aiwa pazvinhu zvese izvi inini ndiri mudiki kwazviri, handizvirwiri asi ndinaro ndirwira ari mandiri. Wapfugama. Baba vari kudenga vane simba, vakasika denga nenyika nezvose zviri mairi, mabvi ose anogwarama pamberi penyu. Mwari wamasimba ose, hapana kana simba rakasiyiwa, rose nderake. Ndisunungurai pazvinhu izvi. Mwari anomusunungurai chete chete, kwete kutoti masaka nenhamobva manoti katinoromba kuti nhamo dzipere, tinotadzira Mwari oramba uchina zvivi pamusoro pezvimwe zvivi. Chiedza chaMwari chichibuda chinosiya munhu, unosiyiwa wakadaro uri munhu. Saka utiona vaprofiti, vaidzi vaprofiti vanoona nhonga tsono nezuva raanongotadzira Mwari chete. Chiedza chinobuda anosara angori munhu, nongosara ngori zita chete, duri ringurunguru mukati musina chinhu. Zita rakare kunzi ranzi nhonga tsono ringe rangozita, asi umwari chaiwo nemweya chaiwo zvakatama, nokuti pane rima ragara nokuda kwezvivi. Zvivi izvi musazviite zvitete kana kuti zvidiki kana zvinhu zvisina basa, nokuti zvakatofirwa zvivi izvi. Mwari wakazvininipisa kubva kudenga, akazvininipisa kuita munhu kuti auye nenhau yezvivi izvi. Mwari akazvidukupisa kubva pachigaro chake chekudenga chine kubwinya kwose. Mwari akapinda munyama yakatukwa, akagara munyama yakatukwa. Mwari akauya akati, yangu nyama indauya nayo pano, iyi nyama ndiyo yada kuti ndirovere pamuchinjikwa, kuti zvitadzo zvose nezvivi zvose zviroverwe padanda. Pozvarwa chisikwa chipenyu chichazvarwa ipapo. Ichocho chichazvarwa ipapo ndiye Kristu tenzi. Ani nani achatenda kwaari achava noupenyu maari, nezvivi zvake zvose zvichange zvichakunzi izvo zvakaroverwa kare, zvakapfuura. Saka zvivi hazvizi chitete, hazvitombori zvinhu zvidiki, asi zvikuru. Zvakabvira Mwari kudenga akauya panyika dzino. Hapana kana chinhu chipi nechipi zvake Mwari chaakambosunguka kubva pachigaro chake. Mwari kusunguka kunze kwezvivi izvi. Zvivi zvakasumudza Mwari pachigaro chake. Mwari akati, yowe, rudzi rwere rwatadza, toita sei? Mwari akati, zvandaakuita neuchenjeri, ndakuchitumira mwanakomana wangu auye panyika,
iye achaita zvandinoda, iye ndiye chava nyama yezvipiriso zvinonhuhwira pamusoro pezviviri. Saka Ishe paakafa nepanomuka zuva rechitatu anoenda nenyama yake pamberi paMwari kuti nyama yake ipiwe sezvipiriso zvinonhuhwira neropa rake ripiwe sezvipiriso zvinonhuhwira kuti zvigadzirise nhau yezviviri. Mwari akagamuchira zvipiriso izvi, ropa raMwari rikapupura pamberi paMwari, nyama yake ikatorwa ikagamuchirwa naMwari kudenga kuti zvivi zvavanhu zvapera. Ani naani achatenda kune uyu, zita rake harichazi Jesu asi kubva nhasi wakunzi Kristo, mutsvene waMwari. Ani naani achatenda kuna Kristo, mutsvene waMwari, achava neupenyu, achararama maari naiye achararama maari. Saka nhau yezviviri hama, mufanira kuti mufungisise pamusoro pazvo. Musati matanga zvekunwa kadoro kenyu, musati matanga zvekunogocha nguruve dzenyu, musati matanga kunorasa unhu hwenyu, musati matanga kutadzira Mwari nekutadzira temberi. Fungisisai pamusoro pazvo. Ndakudenga kure. Vamwe venyu 31 Mupfuri munenge matori. Pakafananzi nyika ichaguma, ini ndanditi nyika ichaguma rini, asi ndinoti iwewe uchaguma rini munyika yako. Zuva rako rekufa kwako iwe ndokuguma kwako kwenyika yako iwe. Nokuti hapasisina kuzviteurira, hapasisina evhangeri yauchanzwa, hapasisina kujorodzwa kwauchajorodzwa nako, pako patoguma. Seri kweguma hakuna munyengetero. Saka ukatadza kutonzwa nhasi, ukatadza kutotendeuka nhasi, ukatadza kutojorodzwa nhasi, ukatadza kutorurama nhasi, seri kunonzi kune kugeda-geda kwameno. Kandimanya nekuku. Kana munhu achindishumira, Baba vangu vachamukudza. Kana munhu achishumira tenzi Kristu Jesu, Baba vari kudenga vachamukudza. Kushumira kuita seiko? Kushumira kuparidza shoko evhangeri kuti Jesu ndiye Ishe. Kushumira kuudza hama yako kuti siya zvivi zvinokuuraya, tendeuka kuna Mwari uchiri mupenyu. Kushumira Mwari kuudza iwewe uprofita wenhema gara pasi, uri kuuraya mweya yavanhu, uchiurasa mweya yavanhu vaMwari pakutenda. Ndokushumira ikoko. Kushumira kuita zvakarurama zvaMwari. Kushumira kuti munhu womukati akunde munhu wekunze. Kushumira kuita zvinhu zvinofadza Mwari nezvinofadza mweya waMwari. Ndokushumira Kristu. Zvibereko zvose zvamweya nokuwanda kwazvo, ikoko kunonzi kushumira Mwari. Kuva netsitsi, kuva neunyoro, kuva nemwoyo murefu chaiyo, mavara ose aya nerudo, mavara ose iwaya kushumira ikoko. Zvinoisha mubva ati ani nani unondishumira, Baba vangu vari kudenga vachamukudza. Kukudzwa kupiko? Kukudzwa pazita rako here? Kukudzwa pachiko? Mwari angataura kukudzwa kwokuti kudenga wakuchikwanisa kuchienda uye kudenga kwakwidzwa Ishe wedu. Wakuchikwanisa kunzi uri mwana waMwari zviro kwazvo. Mavara eumwari avanikwa ari mauri. Munhu anokudzwa naBaba haakuzwe pazita kunzi akunzi dhokotera, profesa, kwete. Kukudzwa naBaba kukudzwa pamweya, kuti munhu uyu zviro kwazvo uyu anofanira kuti agare patafura dzaMwari dzemweya, adye zvemweya zvekudenga. Nzvimbo yake kudenga yobvanzi yagadzirwa. Ndokukudzwa naMwari. Unogara pakagara tenzi wedu pachigaro chaMwari, iwe unenge kune chako parutivi. Ndokukudzwa kuri kutaurwa.
Ishe anoparidza anotaura achiti anonyengetera pagetsemani munamato mukuru. Pamunamato yose Ishe akabata kumwa ndinoti munamato mukuru ndomunamato waanoita kupedzesera Jesu mugomo reGetsemani. Anoti, Baba, yakwana nguva iye yekuti mwanakomana akudzwe, kuti ave nekukudzwa kwaaiva nako nyika ino isati yabarwa. Andinyengeterere nyika, asi ndinonyengeterera vamakandipa vari munyika. Kuti ini Baba, zvamuri mandiri, ini zvandiri mamuri, ndinovanyengeterera kuti ivo vagova mandiri, kuti pese pandiri nemiyo mugovapo. Ivai noumwari, yananai naMwari. Ukuti Mwari akatotinyengeterera kudhara munamato wakatendwa ukagamuchirwa, kuti nani achatenda kuna uyu Mwari achava naye. Ishe akataura kati anini anachandishumira, Baba vangu vari kudenga vachamukudza. Saka kana tichitenda kuti mashoko aya ndeazvokwadi, saka kutya kwedu kunobve kupiko? Kusarurama kwedu kunobva kupiko? Kukundwa nemuyedzo kunobva kupiko? Ivo baba vedu vakakunda muyedzo murenje. Satani akarohwa neconfusion, akauya akabvunza Satani kuti ndiwe here iwewe? Kana uri iwewe zvinodetsere pasi, nokuti zvakanyorwa zvichinzi kana Mwari chaiye akatendere kuti mutsvene wake gumbo rake riwere kana padombo. Ndiwe here iwewe? Kana uriwe chaiye chinja dombo iri rive chingwa udye. Satani akarohwa neconfusion. Munamato mukuru wakarohwa kare, munamato wakatendwa wakagamuchirwa kare. Saka uchiona vanhu vachida vakanyengetera kanamata Mwari unovaitira nyasha, nyasha dzakadururwa kare. Problemu ndeyekuti zvivi zvenyu ndo zvinodzinga chiedza mamuri. Zvino ndikukuparidzirai hama kuti chiedza chaMwari chidzokere mamuri, mudzokere pabanga muri, vandudzwe papfungwa nendangariro dzenyu. Chiedza chaMwari chiwedzerwe mamuri. Zvezvo kuti muno muchibhadhariswa navaprofiti muzanzi kuda kuona munhu waMwari bhadhara mari. Evhangeri iyo vari kunotsva iyo nyenya. Hazvina kana umwari, hazvina kana kururama mazviri izvozviya. Hakuzati kuri kushumira ikoko. Kushumira kuri kutaura kuti kana wandishumira uchanditeera, Baba vachakukudza. Haizi nhau yekupa mari nekupa zvikwanisiro uchipa munhu waMwari, kwete. Ishe haana kana zvipo zvaakabhadharisa vanhu, asi Ishe akamutsa vanhu vakafa. Razaro akafamba, varume vasingaone vakaona, vasingataura vakataura, mukadzi aibuda ropa rikapera, asi hapana kana chouiri Mwari chakati ndipe, uya nenzombe yako, uya kana nekasi sirivhera yako, uya nefishi. Hapana kana chaakatambira, hapana kana chaakakumbira. Zvamunopiwa mahara nemiwo ipewo mahara. Ukaona profita akakubhadharwa inhume yaSatani zvazokwadi. Haazati aine mweya mutsvene waMwari. Mweya uyu hauri kushanda maari, hauzati uri waMwari. Tane zuva raunobhadharisa mweya waMwari anotiza, nokuti Mwari anenge akutoona papinda rima chiedza chinobuda mumunhu. Ndo paanonoromba obva anobata mishonga kuti arambe achiprofita, arambe achinhonga tsono, kuti arambe achiita mari. Makapiwa mahara, nemiwo ipewo mahara, iri kuda vaprofiti. Imi vacho vanoprofitwa vakapiwa mahara zvekuchiprofita izvozvo, nemiwo piwayo mahara. Kodzero dzenyu idzi, ani ndinotara yetu nakodzero dzedu, kodzero dzedu, hurumende yazoti, hurumende yekudenga iri kuti ndezvemahara, ndezvinopiwa vanhu mahara, goveranai mahara, saka musabhadhariswe. Hurumende yakataura zvomweya ndezvemahara, makazvipiwawo mahara, chigoveraiwo mahara, saka hazvibhadharwe, nokuti hurumende yakati ndezvemahara.
ukaona hurumende munyika dzedu yakukubhadharisai mweya wekufema, woziva kuti aiwa ka izvi hazvisizvo. Zvino Mwari ari kuti mweya iwoyo watakapa vanhu ava vaprofita ndiyo yemahara, ngavakuprofitei mahara, vanorwara ngavanyengetererwe mahara, vapore. Saka Mwari akabva ati aiwaka nesimba rekuporesa vanorwara ndakabva ndaripa nevamwewo vasitorina mweya wacho wekuprofita ndikavapa kuvakuru vechechi. Vakuru vasikaprofita vechechi ngavaturike maoko enyu pamusoro mugopora. Mwari akatozona kuti vachauya kutsvaga mari varume ava, vakuda kushanda nemweya wangu kuti vaite mari. Mwari akati aiwaka manje kuporeswa kwevanhu hakuzati kuri kuvaprofiti asi kuri kunobva kwandiri. Turikai maoko enyu pamusoro pavo vapone. Saka shoko richiti kana pakati penyu paina vanorwara ngavakumbire kuvakuru vaturike maoko avo pamusoro pavo vamukumbirire kuna Mwari munhu apore. Izvimari zvakabhadharwa kare, zvakabhadharwa neropa pamuchinjikwa zvinhu izvi. Zvakabhadharwa neropa. Mwari akakwanisa kuenda kuna Mwari akati Mwari zvandakuya kwamuri nakuchikumbira mweya mutsvene wenyu kuti aende panyika kuti abatsire vanhu panyika asanokavha gepu kuti pandinodzoka. Achaparidza zvose zvangu, achatora zvose pane zvangu achivadzidzisa izvo. Akavaudza akati ndakuda kukumbirirai mweya mutsvene kuna Baba. Kana achinge auya iyeye kana akugarai pamusoro penyu achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe. Zvinenge zvasara zvacho ndichazadzisa kana ndichinge ndichiuya. Saka zvinhu zvakabhadharwa neropa zvinhu kare kare naishe wenyu. Saka hakuna munhu afanira kukubhadharisai, hamubhadhare, zvakabhadharwa kare. Ukanga anobhadharisa inhume yaSatani, ndo evhangeri yerima, ndo vaino vari kuenda pamwe chete nenyika nemoto, ukandwa mumoto. Vanhu vakadaro unofanira kuamisa. Kana muchichita zvekutaura musadzokere ikoko zvakare. Vakawanda vanotya nzava unosungwa, iye unobopwa, iye unoitirwa zvakati. Ikokoko mashoko iwayo mashoko ekusatenda iwayo. Dai maiziva simba rina Baba kuti Baba akasika denga nenyika, ndo vari kutaura kuti anosungwa nekaprofita nen'anga iyi. N'anga iyi ndo ichasunga iwewe mani. Uri kuziva kuti unawatumwa vangani here vakuchengetedza iwewe. Shoko rinoti, Mwari anoti vana vangu vaparara nokushayiwa zivo. Kushayiwa zivo uku ndo kunokupai kusatenda. Zvino tikukupai zivo yekuti mutende. Kana takupai zivo iyi moziva maraitsi enyu ekuti muri vana vaMwari. Mwana weimba ane kodzero dzake muimba yababa vake. Satani akakutambudza unonomhan'ara kuna baba. Satani akauya nezvinhu zvake zvinokutambudza iwewe nemuedzi yake, enda kuna Baba. Iwe unotaura Baba, Baba onai muchinda uyu wenyika ino wanditambudza panhau dzakati nedzakati nedzakati, ndinunurei? Baba vari kununura kuti Baba vapenyu, mwanakomana mupenyu, mweya mutsvene waMwari mupenyu. Vanonzwa munyengetero yevana vavo, asi kutenda kwenyu ndokuita kuti imimi muite kunge Satani ane simba chaizvo. Dai nesimba dari kudenga, saka dzingwa hana simba. Munoziva kuti Satani paachatongwa, paachaiswa mumoto, paachasungwa, achasungwa osvika mugomba rakadzika 1000 years, achauya osumudzwa nemutumwa mumwe chete anenge akabatwa sowo sekacheche, osumudzwa Satani sekacheche, oikandwa mugomba rakadzika. Ndo simba rina Satani ro. Baba vakasika denga vakaturika zuva mumhepo, vakati zuva ida kukuturika mumhepo mudenga, zuva uchapembeuka uri papo usingapere, chipa chiedza munyika dzose. Zuva kubva zuva iroro zuva anongopisa chete, zuva hadzime, anenge achingopisa chete, achingobuda achivira, achikuda achivira. Ndo simba rina Baba iroro. Satani hana kana chake wanje akagona kugadzira panyika dzose. Chaanogona kuroya, kushandisa zvinhu zvaMwari, kuchita zvinhu zvakaipa. Mwari akagadzira mukadzi akati tora mukadzi ave wako uyu,
Satani akatora mumwe mukadzi akati haudi vairi here iwewe, vakaiti vairi zvinoita nani. Satani akashandura zvinhu zvakanaka zvababa zvikava zvakaipa kwamuri. Baba oti sirivhera nendarama ndeyangu. Satani obva uyo obva akunyima sirivhera yacho, obva atadza kuibata, obva adzoka kuti zvakare achiti kana uchida sirivhera iwo ine kwandinoziya, kokuti iwewe unongouraya mwana hwani kana kuuraya mubereki wako iwewe, obva waita mari haudi kukuendera, haudi mari here iwewe, obva auya nemiedzo iyoyo. Satani obva ashandura mari kuti chiyo chinhu chakaipa chaizvo. Asi Mwari ari sirivhera ndeyangu, ndarama ndeyangu, ndiMwari akaizika. Asi Satani anouya obva aishandura mushandiro wayo, obva ati iwewe bvisa mbijana chete kun'anga ione kuti uchaita mari sei. Obva marova transaction yauri kurova, asi transaction yauri kurova apa haizadiwi transaction yemari, itransaction yemweya wako iwewe. Ndawaguma ukagamuchidza rima patemberi yaBaba, temberi iri pakati pemwoyo wako. Mwiri wako uyu temberi yaIshe, pakadzikadzika pemwoyo wako apa ndo pane atari dzomweya, ndo dzacho dzawatengesa pawaita transaction yeurombwa hwako. Satani izvo zvezvo ndo zvaanogona, nokuti ima hamuna zivo yezvinhu izvi. Obva matoti hai hanzi kusafa nekubiko, tongorarama zvedu kako, kusafa nekubiko tongorarama soft life. Oh, una soft life. Satani obva aziva kuti akomana ada soft life handei nawo. Usvika kuti shamari kana uda soft life, ndine nyanga inoziya, unongoisa kamari mbijana. So waisa kamari mbijana uchafa nemari, transaction yobva yakompletwa. Watengesa mweya wako kurima, mweya iwoyo obva wakadzoka wawake. Namwe matambudziko zvikakuwira, hapana paunopfugama iwewe. Mwari akakunzwa munamato wako, nokuti mweya wako hauchazova Mwari, wamweya werima, wamweya wake. Nawe pano panyika inawe kuwana mweya kuti mweya uyu uchatorwa nani, uyu uchatorwa nani. Ndo nawe iripo chete. Sikada kurebesa nyaya yekukwesa pachete. Nawe iripo ndeyekuti mweya uyu uchava mweya wani, waMwari here kana kuti werima, wechiedza here kana kuti werima. Ndo pane nyaya chete ipapa. Saka paya paunoita zvakaipa, paya paunoita zvivi, paya paunenge uchiita mabasa erima, mweya wako iwewe uri kuita uchitengeswa zvishoma kusvika watengwa 100% nerima. Ipapo uchava mwana werima nekusingaperi. Ndoba kuti kamunhu kana mwana werima zvazokwadi, ndokuti unonzwa autaura achiti ndinokumbirawo vanobatsira kana n'anga dzindibatsirawo pakuromba kwangu, nokuti ndakutya kufa, ndakazi ndichafa after 5 years. Zvino ndasarwa negore kuti 5 years dzichaye, asi ndiri kutya kufa. Hapana nedzimwe n'anga dzinokwanisa kundiwedzera. Mwana werima kutendeuka haana kutendeuka, haasi tomboda kutendeuka, asi zvaari kuda ndezvekuti awedzerwe mazuva ake ekurarama panyika. Otoramba achitsvaga zvivi pamusoro pezvimwe zvivi. Mwana iyeye mwana werima nokusingaperi. Mweya wake wakatotengeswa kuna Satani nokusingaperi. Hauzati uri mweya uchadzoka kuchiedza kana atoramba zvachose akakuwedzerwa mazuva ake kuti arambe achiita mabasa erima, ekuromba achichekeresa vanhu, achiramba achidya mari ari pano panyika. Vana verima ivavo. Asi vana vechiedza ndo vaya vekuti vakatadzira Mwari vanodzoka kuna Mwari, vozvichema pamberi paMwari kuti Mwari takatadza, ndiregererei. Voreura zvivi zvavo pamberi pekereke kuti kereke ndakatadzira Mwari, ndiregererei Mwari pazvinhu izvi. Mutemberi yaMwari obva areurura zvivi zvake, obva aregererwa. Ivavo vana vechiedza. Mwari obva anati mwana wangu areura nemwoyo unoda. Mwari obva achikupa simba rokuti muedzo iwoyo ukadzoka ushaiwe simba pamusoro pako. Ndo zvinoita vana vechiedza. Kwete kuramba uchiwedzera zvivi pamusoro pezvimwe zvivi, uchiramba uchiwedzera zvichikumomotera kusvika waa mwana werima nokusingaperi. Zvino mweya wangu unomanikidzwa. Ndichatiko? Baba ndiponesei panguva ino. Asi ndizvo zvandawira panguva ino. Baba, kudzai zita renyu. Ipapo inzwi rakauya richibva kudenga richiti, ndatorikudza, ndicharikudzazve.
Zvino vanhu vazhinji vakanga vamirepo vachizvinzwa izvi vakati kwatini ramheni nemabhanan'ana. Imwari ataura. Mwari kana aine munhu wake da kutaura nemunhu wake, Mwari anozviita izvi. Da kutaura newe chete asi amwese hapana chaanonzwa, Mwari anozviita izvi. Vamwe kuti akarira mabhanan'ana denga rasheka beno zvichaitika asi Mwari akatopedza kutaura nomunhu wanga achitaura naye. Ndatorikudza, ndicharikudza zvakare. Zvino vanhu vazhinji vakanga vamirepo vachinzwa vakati kwatinhira. Vamwe vakati mutumwa wataura naye, wapindura mutumwa. Jesu akapindura akati inzwi iri harina kuuya nekuda kwangu inini asi nekuda kwenyu imimi musingatende. Zvino kutongwa kwenyika ino kwavapo. Zvino muchinda wenyika ino uchadzingwa. Iye Satani ndiye muchinda wenyika ino. Iye wamunotya uyo munopa mbiri, muchimupa mbiri, muchimupa nyembe kuti uyu akaipa uyu achadzingwa. Neni kana ndasimudzwa panyika ndichakwera wose kwandiri. Mwari kana achinge amuka kubva kwakafa aenda kudenga agariswa korona pamusoro pake apiwa zita risati rapiwa mamwe marudzi, Kristu Jesu achakwevera vanhu vose kwaari. Ndo zvatiri kuita pano. Isu takatokoverwawo kuna tenzi nevhangeri atiri kuparidzirai nemiyo mukukweverwawo kuna tenzi. Wakareva izvozvo achiratidza kufa kwaaizofa nako. Zvino vanhu vazhinji vakapindura vakati isu takanzwa pamurayiro kuti Kristu uchagara nekusingaperi. Zvino moreva seiko imi kuti mwanakomana womunhu unofanirwa kusimudzwa? Uyu mwanakomana womunhu ndianiko? Ipapo Jesu akati kwavari chiedza chichipo pakati penyu chinguva chiduku. Fambai mune chiedza kuti murege kukundwa nerima. Unofamba murima haazivi kwaanoenda. Mune chiedza tendai kuchiedza mugoitwa vana vechiedza chete chete. Zvamuna Kristu chiedza, ivai vana vekutenda, vana vechiedza. Muchagara muchiedza chake nokusingaperi. Ipapo Jesu akabva kwavari chiedza chichipo pakati penyu chinguva chiduku. Fambai mune chiedza kuti murege kukundwa nerima. Unofamba murima haazivi kwaanoenda. Mune chiedza imi, tendai kuchiedza imi, ugoitwa vana vechiedza imi. Jesu akareva izvozvo akabva akazvivanza kwavari. Zvino kunyange akanga aita zviratidzo zvizhinji zvakadaro pamberi pavo, havana kutenda kwaari kuti shoko romuprofita Isaya riitike raakareva richiti Ishe ndianiko wakatenda chakavanzwa kwatiri, noruoko rwaShe rwakaratidzwa kuna aniko? Saka vakanga vasingagoni kutenda nokuti Isaya wakatizve wakapofamadza meso avo, asi akahomesa mwoyo yavo kuti varege kuona nemeso avo nokunzwisisa nemwoyo yavo, vadzoke ndivaporese. Meso enyu amakapiwa aya, Ishavha ati meso enyu aya ndakapofamadza kuti musaone. Nemoyo unoti kunamata moyo, moyo wangu unoti tonamata nemoyo. Jesu anototsvaga moyo. Ishovha ati ndakabva ndati vasanzwisise nemoyo wacho kuti vapone, kuti vauye kwandiri ndivaporese. Tendai kuna Baba, mutenda nekwandiri, Ishe anotaura. Moyo yenyu iyi ngairegedze kuomarara, musasundumare muchisundumara pane zveumwari. Mwari avhataiwa kamwoyo yeyo ndienda kuti musanzwisise nemwoyo, asi da kuti munzwisise nomweya. Mwoyo yenyu iyi chingori chiogani chiri kupomba ropa, naunzwisisa nechiogani chopomba ropa. Saka muchiona mujoro zvinhu zvenyu hazvifambe nokuti muchifunga neogani rinopomba ropa, ndorambe muchifunga naro iroro kuti anodiwa nokuti ogani yangu yarova sezva sitereki yapomba ropa rakawanda. Saka pane rudo, kwanzi mujolo crisis. Mangwana zobva zvafa iwe.
iropa rakumhanyisa mhanyisa wakafunzira kuti uri kudiwa kana kuti uri kuda. Audiwe, aude. Asi mweya kana ada. Mweya wangu, mweya wako huyu. Iye kana ada iye zvinoita. Ende iye kana ada kuda kwake ikoko ndo kunotariswa naMwari. Saka uchiona munhu achinyengetera akakumbira kuna Mwari, Mwari ndinokumbira zvakati, ndinokumbira mota, ndinokumbira munda, ndinokumbira kuti ndozorora, ndinokumbira ndozororwa. Mwari anenge achiona kuti aiwa uyu munhu ari kutaura haazati ari munhu adi kutarisira kuti ataure. Mweya haasi kutaura, asi chiri kutaura iri ogani. Ogani remoyo riri kupomba blood ndo riri kutaura pamunhu. Aunzwa manyukunyuku. Ogani ndo riri kupomba ropa. Mwari anonzwa kupupura kwemweya. Mweya wako uyu tiano yanana nemweya mutsvene waMwari uyu. Mweya waMwari ndiye anobva abvunza mweya wako uyu kuti chii chanetsa. Mweya wako bva apupura kuti aiwa ndatamura inini, ndakuroorwa, ndakuroora, ndoda kutenga musha, ndoda kutenga mota, pandiri kufamba hakuswitika kune matsotsi mazuva ano. Mweya wabva aiwa ndanzwa chichemo chako, mira ndikudaire ndiende kuna baba ndizwe kuti baba anoti kudii panhau iyi. Mweya waMwari wabva aenda wabva anoti munhu ari kukumbira zvakati nezvakati nezvakati, asi ndaona zvakarurama kuti apihwe. Da munhu uyu unoshumira tenzi. Mwari wabva ati mupei. Maropafadzo wabva auya, mawindi acho kana akuzarurwa haazarari mawindi madiki, anobva azarurwa mawindi chaiwo chaiwo, wabva azarurwa muupenyu hwemunhu, otswana upenyu hwemunhu washanduka. Ndiye rombe riri here iri? Rombe riri razikanwa nemagrosa yese netangi yese rizoona kuti pane rombe iri rogara apa. Ndo rombe rashandurwa kudai so iri. Aiwa kana zvakadaro Mwari ngaakudzwe. Mwari ndozvaanoita. Bhaibheri Mwari panoti ndiri Mwari anosumudza marombe muguruva. Kana akusumudza marombe muguruva haasumudze marombe anenge achikumbira chikafu. Kuti rombe rinouya rokumbira Mwari ndokumbira chikafu handina chekudya. Mwari anosiya. Obva abvunza mweya kuti ari kudei. Mweya waMwari obva ati auye munhu uyu akaguta ipapa parona kutsvaga zvinodhaka, ngomirai kumupa. Akangowana mari chete munhu anodhakwa, musamupe. Kana adhakwa acharegedza kunamata. Saka mundaona kuti zvakakodzera kuti musamupe. Fata nanenguva Mwari chinamata zvingaropafadzwe. Mwari anoona kuti kuropafadzwa kwako iwe kurasika kwako. Dai takwanisa kuona, takwanisa kupupura wasati kwanisa kuona. Asi Mwari iye unoona. Mweya waMwari anoona anopupura nemweya wako iwewe. Bhaibheri unonamata Mwari ndokumbira zvakati, zvauri kukumbira izvi ogani zvekupomba ropa. Auti iwewe usati watanga kumbira. Anokumbira mweya ari mauri. Mweya ari mauri ndiye anopupura chokwadi chaicho chaicho pamberi pemweya uyu. Munhu uyu anoda zvakati zvakati, asi munhu uyu mabasa anoita kana achinge adaiso nezvaanozoita mukamupa zvakati nezvakati, aiwa munhu uyu kauyu mune zvangofanira kuti matomusundira muna Satani. Conversation inenge ichitaurwa, mweya uchitaura nemweya. Vanzi saka toita sei? Vanzi kuti munhu uyu timuropafadza anofanira kutendeuka pamwoyo. Chimupai chinguva ambotanga anwirira shoko. Kusvika munhu anamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Akusavhunduka sirivheri nendarama. Akusavhunduka kuona vakadzi vakawanda akasiyana siyana makara. Mumwe akangona akatsvuka mukadzi atorasika. Mumwe akona akasviba atorasika. Mumwe akona akareba atorasika. Mweya anenge achiona izvozvo kuti aiwa baba ava kuvakadzi vakatanga vakunda muenzo iyi, vakatanga vazadzwa nekutenda kwaKristu maari, vakazadzwa neumwari mavari baba ava, ipapo mubva maaropafadza zvenyu nokuti vanenge vakwanisa kukunda muedzi. Zvinozobatsireiko Mwari uropafadza murume anochiva vakadzi
anenge achinamata zvakanaka Mwari wake, obva ati Mwari ndokumbira Mwari, obva amuropafadza nesilivhera nendarama. Silivhera nendarama iyoyo ndianoshandisa kunohura kunze uko, obva aita mabarika kunze uko, nemasmall house akawanda wanda kunze uko, obva anoita mukondombera kunze uko, obva afira ikoko. Mwari wakatona taiwa kasika problem silivhera nendarama itikamupa uyo anonofira ikoko. Saka musamupe kusvika amirira shoko raMwari, akutya Mwari. Kutya Mwari hanzi ndo uchenjeri hwese, ndo kwanotangira uchenjeri. Kana munhu asati ane uchenjeri iwoyoyo, hapana Mwari haakuropafadza, anokuropafadza unyike sei ufe. Mwari haasi Mwari weutsinye. Mwari anoziva kuguma kwazvo zvisati zvatanga, uye Mwari anoziva muperero wazvo kana zvisati zvatanga zvakati. Ndaiwa tikamupa anonofa. Zviri nanaramba ari papo, mweya wake uyu ugova mweya wangu, ndozoda Mwari. Saka uchiona pane vamwe vanofa akadaro, ndiMwari kuti anoita. Unofa usina silivhera nendarama, asi Mwari achikuti aushayiwe chekudya, aushayiwe chekupfeka, ende chekudya haushayiwe, chekupfeka haushayiwe. Mwari obva kuti gutsikana naizvozvo, obva agutsikana naizvozvo. Mwari obva ati musiyei akadaro, ndo zvichamuita kuti adye nhaka youpenyu husingaperi. Saka usamubva wakati saka Mwari wacho ndiMwari weutsinye. Mwari ari kuchengetedza mweya wako iwewe. Pamberi paMwari uri mucheche pazvinhu izvi, uri mucheche pazvinhu izvi. Unotamba nezvinokwadza zvausingazivi iwewe. Zvinokwadza zvaunotamba nazvo izvi ndo zvinoita kuti uparare. Saka Mwari anozviziva kuti aiwa izvi zvinokwadza izvi, musamupe zvinokwadza, mupei zvinovaka. Asi haave nenzara, haashai chekupfeka. Vana vanoenda kuchikoro nezvishoma izvozvo, vana vanotoenda kuchikoro vakadzidza, vakaenda kumayunivhesiti inobhadharwa mari zhinji, ichikwanirana pamari iyoyo. Mwari akaona kuti tomba 1000, tikamba 50,000 anorasika nayo, mupei 1000. Pa 1000 ipapo chero chichonaye kuti zvose zvakwana. NdiMwari anoita izvozvo. Paipa unoti mari yakwana, hauziviwe mari haikwani, asi Mwari ndaida kuti ikwane pane zvose. Munhu atambira 1000 chaiyo, 1000 iroro kana rabva kuna Mwari rinotenga imba. Munhu atambira 50,000 iyoyo kana zvisina kubva kuna Mwari hapana chinomira. Mweya unorasika, anonotenga doro, anwa doro, anonovhura bhawa, obva mwene webhawa. Mutendi uyu anonzi anamata Mwari, obva anofuya nguruve kupurazi nenguruve nemari iyoyo, kuti vanhu vanazodya nguruve chaizvo, vanhu vadhakwe chaizvo, vanhu vaparare chaizvo. Zvino munhu haachazi mushandiri waMwari pasisina kushumira tenzi kwaakuita kako, waakutoshumira nyika nezviri manyika. Tenzi wabvataiwaka, inini ndakati kana mandishumira inini mushanditeera inini, kana manditeera mandishumira inini baba achakukudzai. Zvino kana mimi makuita opposite yokuti zvinokwadza zvacho nezvamuri kuwanza. Doro runzi rakaipa naMwari ndo ravanobva vanogadzira, makugadzira doro mvura bhawa. Nguruve runzi musadye nguruve, obva manofuya nguruve, purazi renguruve, mazvura magucha enguruve, makutorwa natenzi. Ane nzeve dzokunzwa nganzwe zvinoreva mweya pakereke. Ngandite ndichivhara 41 namba yoti. Isaya wakareva izvozvo nokuti wakaona kubwinya kwake akamureva iye. Asi kunyange zvakadaro vazhinji vavabati vakatenda kwaari, asi vakanga vasingamureururi nokuti nokuda kwavaFarisi kuti varege kubudiswa mumasinagoge, nokuti vakanga vachida kukudzwa navanhu kupfuura kukudzwa naMwari. Shoko evhangeri rinaparidza nhasi kubva pakutanga kwayo kusvika panguva ino yandai ndichiti ruramai pamberi paMwari vaichiedza, musave vana verima, musaparidze heresi mukereke, musaparidze zvakafa. Vanobva vati aiwa mufundisi wepaJerusarema anoparidza chokwadi, asi manje tine vana vapapa, zvaaparidza zvapapa kuti vana papa vakarasika izvi tinodzingwa pano nokuti tine madhikoni kaizvi, tinofamba napapa kaizvi, vamwe voti manje tine maMP kaizvi, tikabata ushe kaisusu, vamwe voti tine machief, vamwe voti tinofamba nanapresidenti, tikazoonekwa taakutenda kumapostori. Asva ndo zviri kutaurwa. Varume vakatenda kushoko rakaparidzwa, asi vakatya kuti vapupure kuti ndezvechokwadi zviri kutaurwa izvi.
ichokwadi chiri kutaura vakatya naizvozvo nokuti vaitya vanhu pane kuti vatye Mwari vakatya vanhu. Izvozvi vanhu vese vanotya kuti vataurire Wycliffe Chivhayo kuti Wycliffe Chivhayo ngaatendeuke pakubata kwake nekuita kwake. Vanotya kumutaurira nokuti vanenge vachitya mari yake, nokuti anoziyana nemapresidenti, anoziyana nemapurisa anovabhadhara mari. Vanenge vachitya kumuudza kuti murume warasika pakuita kwako, tendeuka. Hapana anokwanisa kumuudza mashoko avo. Nyange kuchechi kwake vanenge kuti baba akatadza vanotokutya kumutsura nokuti vanenge vachitya chigaro chavari nepavari, vanenge vachitya asi vachitadza kutya Mwari. Pakashaya kana mumwe chete akaudza Chivhayo mota dzauri kupa vanhu vasina basa, vanhu vari kuimba kuda sei, vanhu vari kusati vaita musangano, ko wadi kungotengawo nyange mablanketi chaiwo pahospital papare paive kana pagomo. Vanotya kumuudza izvozvo nokuti vanenge vachitya mari yake, vachitya vanhu vake, vachitya iye, vachitya president, vachitya minista, vachitya ndozonzi kudii nemusangano, asi vachitadza kutya Mwari. Kuti kotadii kuti pamota 1 tambowedzero kana bhuloku repazimke trust, kana kunherera tambotenga nange kumabhero chaiko, kana kumachina dzakachipa dzacho tambopowo kunherera nechirikadzi. Hapana anomutaurira murume uyu nokuti vanenge vachitya mari yake, vachitya kuti anoziyana nemapresidenti, anoziyana nemaminista, anoziyana nemapurisa, vanobhadharana mari dzavo, vanodya mari dzavo, vane mari dzavo dzakawanda, asi havatye Mwari. Saka varume musava sevanhu ava vanotya vaFarisi. VaFarisi vachagara varipo, asi Mwari ndiye anofanira kutyiwa chete panyika yose. Hakuna munhu anotyisa pano panyika. Satani chaiye haatyisi, vabati havatyisi, ana Putin ana Trump chaivo havatyisi. Anotyisa ndiMwari chete ari kudenga. Ziyai zvinhu izvi, mugara nezvinhu izvi, mutenda pazvinhu. Musatyikidzirwe kana yanguva yeevhangeri, musatyikidzirwe nemunhu. Kana yanguva yezveumwari taakushumira, ndokushumira kwatiri kutoita panapa. Kana yanguva yekushumira, shumirai chaizvo. Pai patentichita ana papa vakarasika, vanotengesa mabhengo nemaristibhendi. Pane vanotonzwa shoko evhangeri iyi, votonzwa kuti hazviri kwazvo mani zvinhu hazvitengeswe zvinhu izvi, zvakafirwa kudhara nezvemahara zvinhu izvi. Vobva vachida kutaura kuti aiwa varume zvamakuti hazviri izvo, nokuti vari kutya kuti akapiwa kachigaro muchechi, otya kutorerwa kachigaro kemuchechi, achisadza kutya Mwari. Asi kunyange zvakadaro, vazhinji vavabati vakatenda kwaari, asi vakanga vasingamureururi nekuda kwokuti vaitya vaFarisi kuti varege kuvabudisa masinagoge dzikwachechi kuti achakudai pano, nokuti vakanga vachida kukudzwa navanhu kupfuura kukudzwa naMwari. Zvino Jesu akadanaka, unotenda kwandiri, haatombotendi kwandiri inini, asi unotenda kuna akandituma. Unondiona inini, unoona iye wakandituma. Ini ndakauya munyika, ndiri chiedza chenyika, kuti ani nani unotenda kwandiri arege kugara murima. Kana munhu achinzwa mashoko angu akasaachengeta, handimutonge inini, nokuti handina kuuya kuzotonga nyika, asi kuti ndiponese nyika. Unondiramba inini Kristu, usingagamuchiri mashoko angu, une mumwe uchamutonga. Shoko randakareva ndiro richamutonga nezuva rekupedzesera. Shoko iri
ranaparidza kubva pakutanga kwaro kusvika pano ndo richakutonga shoko iri. Ishe achapiwa simba rekutonga marudzi nababa. Ishe akagara pachigaro chokutonga. Ishe haatonge munhu. Iri raakasiya nerakaparidzwa neratiri kuparidza iri ndo richakutongai. Muchamisikidzwa pamberi pake apo. Zvobva zvanzi mupupuriri ari kupi? Mweya mutsvena wamarovha aiswapo. Mupupuriri wanzi pupura tinzwe pamusoro pemunhu. Mweya wamarovha apupura zvaanopupura zvose pamusoro pako iwewe, nokuti kupupura kwake ndekwazokwadi. Zvobva zvanzi tanzwa kupupura kwapupurwa nemweya. Rega tichiona kuti pashoko evhangeri racho iri raakaparidzirwa richamutonga here robva raiswapo evhangeri. Evhangeri ritanga kutsvaga rudo rwaMwari rurimo here umu, robva rashayikwa. Kuzvininipisa kuriko here uko, kobva kwashayikwa. Kururama kuriko here uko, kobva kwashayikwa. Utsvene hwaMwari hurimo here umo, kobva kwashayikwa. Shoko bvatoti ndapedza kupupura, tashaya zvinodiwa zvaMwari mumunhu uyu. Munhu uyu haana kana shamwari maari. Obva yanzi mugaba ari kupi? Mugaba obva auya obva anzi taura. Mugaba obva taura kuti pane zvinhu zvatsvagwa zvose zvashayikwa. Taona paine probability yeumwari 0%. Kutonga kwemunhu, probability yeumwari pamunhu uyu yawanikwa iri 0%. Hapana zvaumwari zvatawana. Ishe obva angoti zvamazvinzwira mega. Obva anzi shamwari enda. Ende wega ndoziva kuenda ne0% yako uko kuenda vamwe kudziva romoto. Asi kana shoko rakutonga obva wawanikwa kururama kwaMwari kurimo, rudo rwaMwari rurimo, tsitsi raMwari ririmo, shoko raMwari ririmo, rowanikwa zviro kwazvo ririmo, zvibereko zvomweya zvowanikwa zvirimo. Shoko zvanzi mazvinzwira moga. Probability yeumwari taiwana iri pa 80%. Obva watoziva wapinda. Obva wanzi shamwari ibva ipapo next. Wega unotoziva kwauri kuendawo uku. Kukuenda vanhu vachadya nhaka uku. Probability yawanikwa yeumwari yawanikwa imauku. Saka nhau iyi yekururama nenhau yeumwari neshoko iri ratiri kukuparidzirai ndo zvichakutongai. Kunamata moyo, moyo. Hapana zvemwoyo zvataurwa apa. Hapana kana zvemwoyo zvichatongwa marudzi. Pachatsvagwa umwari hurimo here umu. Shoko iri richatsvagwa ririmo here mumunhu. Shoko bvanzi shoko vheta munhu, shoko bvavheta munhu. Mweya bvanzi chipupura zvavhetwa nashoko. Mweya bvapupura zvachapupura pamusoro pavo. Bvanzi chiverengai probability. Yaverengwa. Probability yeumwari mumunhu yawanikwa iri 100%. Mobva maenda kuzororo rababa. Ndozororo kimvanarume avo. Mobva maenda kuzororo. Zveumwari izvi hazvitombonetsi uye hazviremi. Mwari akazvigadzira zvokuti hakuna munhu anokoniwa zvinhu. Asi imi munokoniwa nekuzvikudza kwenyu, nekuchiva kwenyu, nekuda zvenyama dzenyu. Ndozvinoita kuti mupotsane nezveumwari. Zvininipisei, zvirikupisei, zvise pasi pemurayiro. Ityai Mwari. Kutya Mwari, kungotya Mwari chete watotanga iwewe pane kuita zvinhu zveumwari. Zvimwe zvese Mwari achazviwedzera ega kuti ndiMwari. Ndo basa remweya iro. Kana munhu wataura kuti aiwa inini ndoda kuita zveumwari, Mwari ndoda zveumwari zvenyu zvive mandiri. Mweya mutsvene waMwari anotanga kuita basa mauri. Vanhu vaikuziva kare uri mbavha, uri gororo, uri kana fambi murodhi umo, vanokudza Mwari nezuva rachakuona mweya aita basa rake. Kuti Mwari akanaka, iwa Mwari kudenga, Mwari ariko. Amai ava zvavaita pakuona apa, baba ava zvavaita mubhava iro. Mwari kudenga ukudzwa. Mwari ndiye anosimudza marombe.
marombe echirume nemarombe echikadzi aripo. Marombe echikadzi Mwari anosimudza vese. Hapana kana nini pazvinhu izvi. Musazvitendere nini. Kawana chizvadunduri akatsanzira kunoenetana nenyama kaizvizvi. Iwoyo muromo iwoyo ndondoradza kuti zvoumwari hazvimbo mauri. Ndasimba wakaripiwa. Ropa rakadeuka, mweya wakatengwa. Zvakatengwa neropa izvi. Zvose izvi zvatiri kuita kuparidza uku zvakatengwa kare neropa, zvakabhadharwa kare. Chakosara chete chekuti nzeve dzine nzeve dzokunzwa dzinzwe. Vanhu votendeuka vodzoka panzira yakanaka, pagwara rakanaka. Vanhu vopona. 80% yebasa rakaitwa kare rakapera. Pangosara 10% chete. 10% ngekuti iwewe ururame, ude Mwari, unamate Mwari, utye Mwari. Urarame munzira dzaMwari, ugara munzira dzaMwari chaidzo. Orurama munzira dzaMwari zvese. Chete chete. Obva watova mudyi wenhaka youpenyu husingaperi. Ukateedzera Bhaibheri, ukateedzera zvoda Mwari izvi, hasha dzawainadzo dzese dzinopera. Kuzvikudza kwanako kwega kunopera. Makuhwa awina waya anopera. Zvibhakera zvatanhedzi nemangoromera imweya yakaipa zvinopera sezvizvi. Kuba kwaunoita kwega wakagarwa iwewe zvinopera sezvizvi. Hapana chisingaperi naMwari wedu. Mwari akashandura Sauro akava Paulo, akamushandisa. Paulo akanyora mabhuku mazhinji Bhaibheri. Paulo akaenda kwese achishumira tenzi. Iwe unozotadza nei nezvidiki-diki zvawakaita izvi? Zvako zvawakaita zvidiki-diki. Paulo waidambura musoro wakatenga. Akatozva kuti navaprista ndo vaitoda ivavo first. Dambura vaprista first musoro. Paulo. Zvinoiona Paulo, kakwedzana na Paulo lero, hapana zvawati waita iwe. Zvako zvidiki zvitete. Unofanira kutendeuka. Izvozvo zvinokuradza kuti uchitone mukana wekudzoka kuti upone. Ndikandiverenge nchibhara. Kana munhu achizwa mashoko angu akasaachengeta, handimutongi ini nokuti handina kuuya kuzotonga nyika asi kuti ndiponese nyika. Unondiramba asingagamuchiri shoko rangu, une mumwe uchamutonga. Shoko randakareva ndo richamutonga nezuva rekupedzisira, nokuti handina kureva pachangu asi Baba ndo vakareva, vakandituma. Ndivo vakandipa murayiro. Zvandichareva nezvandichataura ndiBaba vakandipa. Ndinoziva kuti murayiro wavo ndiwo upenyu husingaperi. Naizvozvo zvandinotaura, ndinotaura sezvandakaudzwa naBaba. Nevhangeri yandikuparidza pano ndoevhangeri yakabva kuna Baba. Tokupakurirai zvabva kuna Baba zvomweya patafura dzomweya, kuti vanhu vadye patafura dzomweya, kuti munhu womweya adye agute akure. Hazvina kana ngure mukati, hazvina kana doro mukati, hazvina kana kubatwa mukati, asi batwai nemweya mutsvene waMwari. Krisimosi yapfuura, takuenda kuNew Year. Endai muchitya Mwari, muchikudza Mwari, zvoumwari muzvitsvaga, zvoumwari kunyanyisisa. Panenge pachirohwa maredhiyo, ibvai ipapo. Panotanga mhirizhonga munorohwa ipapo. Mufundisi akarohwa nebhodho romusoro ari pabhawa raringidi nachapraisa musi wa31. Vamwe vari bizi kunamata kumakomo, vamwe vari bizi kunamata patemberi. 31 tinoiziva kuti inotambirwa pakereke, vanhu vachinamata Mwari, vachinyengetera gore ravari kupinda kuti Mwari avanzwire nyasha pane zviri kuuya zvasingazivi. Mwari oropafadza vanhu vake kuti vanhu vake vapinde mugore dzva, mugore rakanaka. Kwete kuti unopinda 31 uri mubhawa. Aiwa tendeukai hama. Ndiwo mhanidzo yangu pano yachapedzesera kuparidza mugore rino ra2025. Kubva pakutanga kwaro kusvika panguva ino tichikoshumira tenzi chete, tichiparidza shoko yeevhangeri paJerusarema, palive channel yedu pano tichikuparidzirai shoko kuti marudzi apore, marudzi aponeswe. Mweya yavanhu iuye kuna Mwari, iswedere kuna Mwari. Ndo takamutsirwe basa. Ane nzoo dzokunzwa ngaanzwe zvinovamweya pakereke.
2025 wapfuura. Tinokudza Mwari kubva pakutanga kwaro kusvika panguva ino kuti tava tiri vapenyu, takasimba, takagwinya, shoko evhangeri ichivandudzwa, ichiwedzerwa matiri, nekutenda kwedu kuchikudzwa, kuchivandudzwa, kuti munhu womukati aite seIsraeri akwane. 2026 rari rimwe gore. Mwari achatitungamirira, Mwari achava nesu, nemiwo hama pamuri ikoko, ndo yatapedzera kuita pano paDubai, tozoonana gore rinotevera. Mwari ndokudenga, wakasika denga nenyika, ngave nemi, ngakutungamirire imi nehama dzenyu, akuropafadzei zvamunoshuvira zvomwoyo wenyu nezvamunobata zvomaoko enyu. Simba renyu ramunoisa kuzvinhu, Mwari ngaakuropafadzei zvamunobata nezvamunoshanda. Makachengeta kururama, makachengeta kutenda. Fambai nerugare. Mwari akuwedzerei mazuva ekurarama panyika zvakare. Musawedzerwe kuti mutadzire Mwari, asi muwedzerwe kuti mutendeuke, muuye kuna Mwari. Kana makuzozorora zvenyu, mozorora zvakanaka murugare, mozorora mazita enyu anyorwa mubhuku dzemweya dzeupenyu. Aiwa hama, tokutendai mose nevose vangari palive pano, nevose vakatanga kunzwa shoko, vachiteera shoko kubva gore rechitano kusvika panguva ino, vachingoramba vachiuya patinouya palive, vanouya tichivaona, vachiona shoko, vachiona evhangeri yaMwari. Evhangeri yaMwari ichienda kumarudzi. Haizatiri evhangeri yepaJerusarema chete, asi evhangeri takatumwa kuparidza shoko evhangeri kuvarombo, kuno vanotambura, kuno vane mweya ine nyota nenzara, ndiko takatumira kuparidza shoko evhangeri yaMwari. Saka evhangeri kana yoparidzwa pano, hatisi kuparidza evhangeri yemumba medu, asi evhangeri yenyika. Ane nzeve dzokunzwa nganzwe zvinoreva mweya pakereke. Ungava uri kuAnglikeni, ungava uri kwana Papa, ungava uri Johani Masove, ungava uri Nguo Tsvuku, ungava uri kupi, machechi kwese kwamuri, munofanira kuti mugamuchire shoko razvokwadi ratokuparidzirai pano. Tokuparidzirai shoko. Ndaa raMwari harina bhodha. raMwari harina kuti wakapfeka nguo ipi kana ipi zvako. raMwari akarifira mumwe chete, uye akafira chechi imwe chete. Chechi yeava vanotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Pakuzoti kwedu tinoti ikoko kunotova kurasika kwenyu, nokuti kwaMwari kunoti ruramai, tendeukai, ushe kudenga hunoswedera. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngave panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen.